Guys, I don't even know why it's very hard to kuti sorry munoziya. Nekuti tisuka tetajera kunonzi sorry. Nandizvigoni. Too pride tusina basa utu. But ukasangana nemunhu wako chaiye unodzidza kuti sorry. I realized that most men vano apologize. Isusu, it's kind of hard. It's very hard. But I think munhu anofanira kuuya nesori inobatika. Moziya. Ndokuti kuregera kunyatsonzwa kuti ndaregerera. Nekachokolate so. Isusu ndo zvatonyatsokuona. Ndonyatsogona kupretenda kuti munhu anyatsoniita sorry. Because ndonyatsofara pepe paanosvika pakupusa face yake painenge yakadzoreka yakanyatsopusa achiti sorry. Kwakuzochinyepedzera manje kushuta toma action. Ndonyatsa kuda kuti kazvinyatsosupu inyatsokukora muto. Inyaya yete hot. Ndo zvatonyatsogona izvozvo. Asi I think zvingori boss sometimes kungoto sorry asi zvinongorema alright. Tofanira kutodzidza kuita na sorry. But because abasi pese pekuti tongofanira kunzi sorry isusu. Pamwe chinenge chonyatsoziva kuti uri wrong. But nenyaya yekuti une pride plus wajera kunzi sorry ndiwe. Azvisi right. Vanofanira asi ayewa. Mona vanhu ava ukajera kuti iye akaita zvakuitira sorry. Akakurira sorry. Kana kuti tomboti plus anodherera kanyange mai wako anotuka sorry. Nini handizodaro aiwa. Masora achona akazowandisa. Aiwa pese inini sorry. Pese sorry. Aiwa sorry pese inini. But ndichambodzidzira kuita sorry because apa I think ndiri wrong one. I will try my best kuti sorry. Yeah, zveti right. Unofanira kutry. Ko panenye tisatry chitoita sorry. Ko panenye yatati chinobatika pa unobvoita sei unobvoenda nechinobatika iwewe kati unenge utati chiuye kwauri iwewe ipapo panenye hayi I don't know but ndofuna yakatuma ziya idini kunyatsoti sorry ino handigoni ita sorry ndinyatsota sorry munhu kuti hanzi sorry. Ow! Sorry. I'm sorry because I'm sorry. So you're not going to apologize? Well, I thought it was romantic. I forgot to be romantic. Apana chimbori romantic bambama. Even though next time Sunday for this, suppose in India get a self-defense. So you're not going to apologize, huh? Okay. Girls. Okay. Okay. So, sorry. Later on. Cool. I kissed you. Well, saying sorry is one thing, kissing is another. Really? Yeah. Sakandi. Ukundipopotera. Huh? Ndisimbokupopotera ro. Ndingokuudzawo. No. Plus andinamboti anambotusandibati ndangotusa tauri neni chete. That's sign language. I can spend weeks without talking. Oh. Okay.
Action! Kuti ndizokaranda zenyu kuti ine nzara ere. Mukoma hanzi mane nzara ere. Unoti handisida chikafu chake handina nzara. Rora hanzi handisi kuda chikafu chako ende hana nzara. Munodze kushuka nanayo zvimbudzawo. Amusima kundiitiza ere. Amusima kundiitiza. Mukoma hanzi kana mane nzara muzvomuzvo. Umudza kuti hanzi handisi kuita nzara ndakaguta. Murora hanzi handina nzara ndakaguta. Zvatori basa chero rehanzvadzi yenyu. Umudza kuti pane hembe yaomera dobuda. Oseka dobuda. Hanzi hembe yaoma ere panze apa ndikuda kubuda. Mudzi anotarisa hembe panze. Hembe yacho yaada kupfeka kuti yaoma ere. Navedwe hamusima kuda ndiitiza ere. Hamusoda makutoda kutondiitiza ka. Muudze kuti hanzoni ndinotaisa hembe panze wakagara ungoti pafoni ipapapo. Uite ipapo ngasumuka. Murora hanzi iwe ukuda kuti ndinotaisa ndege ere wakagara pafoni ipapo saka ukuda kuti sumuka enda unotarisa. Ada kutuma mwana wake tete. Hanzi wamuri kuda kutuma mwana wenyu ndiani? Iye ndiye mwana wangu. Nditonoona hombe kwandiri. Muudze usumuke papo. Faster. Undijairira manje. Hanzi iwewe ndiwe mwana wangu. Sumuka izvezvi kurumidza faster. Handisi kuzosumuka pano tete mazvinzwa. Handiziya handiti. Samukuda kuti ndiite sei naye vanhu vamwari? Mukuda ndiite sei? Mukuda kuti ndiite sei? Muudze kuti iye handizivewo. Hanzi iwewo undiziyewo. Kubva tichatoonana. Hanzi kubva tichatoonana. Muudze kuti undijairira manje. Aisatepera. Hanzi makundijairira manje. Yende. Anombaziva kuti ndirani. Muudze kuti iye haaziwo ndinani. Saka wakamirira ipapo manje. Unoziva vakadzi pakukumbira regero unobva utange munhu kuchereswa guva rako chairo. You know what? I'm still gathering. Courage nesimba. Rekunyasoti ndinyasoita sorry. I know how to say those words but Shukuramba. Chingopinda ukumbire regerero uti I'm sorry. Chati. What I'm sorry. Apana chaunotombobva kani? I'm sorry. Apana chati. Zvatopera. I'm sorry. But no solution to go into. Chungukumbira regero. Shukuramba kubuda guys. Shukuramba kubuda. Mawedza aripo pambomu pangu. Akuramba. Sorry. Okay.
sure. I'm sure. Hmm? I'm sure. Apa aja dong bukan soalnya? Hmm? I'm sorry. Apa aja dong bukan soalnya? Wati. I'm sorry. Sipa chauri kuzhikaisa unyatsoshepa malips ako kuti une nzara waita sechi. I'm sorry. Sipa chauri. Unyatsotaura chaizvo. Unotaura kuti usuda. Mekere face unge uri manyuchi. Goya. Sameke face unge uri manyuchi. Uri manyuchi. Undinzwira hasha. Wauda kutoita manyuchi. Alright, it's okay. Face yamanyuchi emuring. Oh, ndirowe wobva zoita sorry futi ka4, ka5. Oh, rowa. I don't put this. Oh, face yangu irowa. Wobva watoita sorry kechi4. I can't do this. Oh, I can't do this. Asongorwadza rengoti sorry. I can't do this. Tetende munotara naye. Ndirowe. Awe ndiye munotara naye tete. Munopedzerana ndirowe zvangu. Aiwa. Kurwadziwa nengoti sorry. Hamumboshaye plan ya. Ndazvitadze. I can't do this. Saka imi munyatsotaura kuti muri munhu akaita sei kana paupenyu musingagoni ngoti Bengwe ndiye munotara naye hazvisini. ndozvo zvandiri kuramba kana ndikatobva panapa. Aiwa, ene munopedzerana ikoko inini ndinomuda chete semachi. Handisi kuzvikwanisa. Ndorowa zvangu mabhutsu kwashanana ndibve fesi yakazvipa ndingida kwe sorry. Aiwa. You are not serious. Enda unongoti sorry. Ndazvitadza guys. Hazvisi easy zvinezvi. Zvisange zviri easy. Oh, but you don't sorry. Chete. Ndazvitadza. Aiwa, ne munongoti sorry. Mberi. Pane kuti muswere muchida ku inini hangu inini munyaya dzenyu handipindire. Oro shandisa iyi hambo ndoshandisa maybe ndishandise kamera strategy. Pamwe ndichatsvaga kanga strategy not kutaura kuti story azvo kuramba. But tete mataura. Kanga strategy ka ndinako. Ya ndinako. Ajazi yangu yakawira. Ameno pakashata pakaipa makwikwi. Ndachiona zvangu. Ndikapindura nyaya dzevanhu nekuda kwesori. Hazvisushanda. Hakundisekera ndirege zvake. No, taura havo mashoko acho. Yeah? Sorry Ngoni. Yeah? Sorry. Sorry ka. Yebo, iyo ndo yepanze yomromba ma. Pangwa ndifikira face yamanyucha. Uda imwe sorry. Yuda mangwe forma sorry. Sorry Ngoni. Sorry. Yebo.
Wanga fuma ndonzira dzidzo kachema. Sure. On this table renga program. Chibuda banza da uzati sorry for it. Sorry to the drama challenge. You are too perfect for each other. Mesa muri tu. Sasa chapira rini. Chamregera. Ndinomuregera kana achinge ataura mashoko ekuti sorry. But besides that, ndogononyara gore rese usvika mukana mako kunopfura jombo rabhiriti. Good luck my friend. Ivo vakadzi vachona kana vatadza havagoni kukumbira regerero. Vanotoda kuti iwewe watadzirwa wacho ukumbire regerero. Exactly right. Munhu anongoshushikana manje handisi kumuregerera. Saka uchaita sei? Hapana. Ndotogara ndakadaro kusvika 2030. Ndakumbira regerero chete. Mbambaira dzavanhu. Asi nini kana nchinge ndatadza inini ndinomhanya ndokuti ndokumbira regerero. Other than that ukasatokumbira regerero unoparariswa panza. Ndozvazviri. Kumbira regerero. Ngoni. You know I don't support you panzira dzakawanda. Asi apa ndiri kukusapota. Thanks man, that means a lot. Vakadzi vanofanira kudzidza kuti sorry. Yes. Kwete kuda kuti sorry nezvinhu nenzira dzisiridzo. Shamwari anoaida kutotira kutongongwara kuti yobva watomuregererawo nekupusa. Nako unenge usina choice. Kana auya achikubata-bata ngataure mashoko chaiwo sorry zovhara. Havagoni manje. Sorry is very simple, but it's very hard for some people. Kune vanhu vanoroya masikati machena zvishwa. Ndipo wakajuisi. Uza zvekuita. Saka ndozvauri kundinyimira juisi. Umwe ndakatatarisa. There's outside. Hazvisi kumbonakidza zvauri kuita ngoni. Taingonakidza zvichiitwa naGringo chete. Kwete newe. May he so rest in peace though. Shotana mashoko mandoda ngonzwa chete. Chaizvo muzere wavo. Then choose. Pachauri kungoda kundifixa chete. Kundifixa chete. Manje ndandikusiyo chirwara nemudumbu. Ndozva anoti handimwe juice but. Saka ukomborimwireiko juice racho kana iwe usingayi. Aiwa zviko handizvo usida kutaura mashoko anova. Saka yatodhudhuka ine. Iwe ndoda kuti zvidhudhu nense. Unonyima. Tarazira juice yese pa. Chingwandipaka. Pane kuti tambe chirwa. Kana uparura manje. Chingwandipa. Aiwa, taura mashoko. Sorry Ngoni. You know it's hard. You can't just say sorry. Sorry. Okay? Ndikuriwisa. Sorry. You okay? Dumbo. I told you. Tell me my teeth. Ndikuyeko okay. Juicy bitter sip. Wakufa ere? Ndakufa. Yeah? Ndakufa. Yeah. Awa chirekedza kudaro sadaroba. Sadaroba. Ndambokuudza siyana naro juice. Haunzwi. Ndatombokuudza kuti siyana naro juice. Haunzwi. Hauchagoni kana kufamba. Watoni mastitch.
kubva nhasi rege ndinotora cheya ndotonotora kacheya rigarire parapa aiwa madira mvura here mukatumba ai madira mvura here ungati chadhubhuka chiningirikinichi usapinda muzvegore rese washinisirei chimwa juice ndambokudza tisiyana naro chera mvura hoi nini kubva uchagona kufamba zvakominani tizvokuzopinziswa basa manje rakadai soyo nditombochite manje ndambokudza nhasi unoiziya iwe ndanzwisisa zvamunoenda tiri kulebo saka kufananidza lemba nemudumbu mudumbu munorwadza sha ai ndo basa chairo zvapo ndabva ndaonda azvishwa kusara musoro ura kutodonha ona bottom akudonha asitambo chairo mazive iyo ndositambo aiwa kana zvawava zvinakava